nyaya yangu yakamira yakadaiso ngwara yazve muchitombo. Nyaya yangu yakamira yakadaiso 2018 muna July mai vakandizvara vakashaya. Washaya kudaro musi wekuti vanhu vakuenda kunowigo takasvika kumakuva kuine banga sorora hombe ndejira tsvuku ranga rakasungwa pamwe nehuku yanga yakangochekwa musoro yaingokandwa. Saka sekudaro mai vawigo madzisabhuku akatenderedza area iyo vakati vanhu vekwaJombe tiri kukumbira kuti mutsvage kuti chii chinonyatsa kuitika bhuzi hatisati tambosanganidzana nechinhu zvakadai so. Ishuwa zuva rechimangwana takabatana semhuri tikaenda patakanzi tiende. Takasvika kuya uko hatina takatova dariro rakamira rakadai so. Zvakanzi munhu washayiwa waita zvekurayiwa. Saka aita zvekurayiwa zvinhu zvakadai so munhu aita zvinhu zvakafanana nezvezvo ndibaba mukuru. Saka bamukuru wanzwaro bamukuru wakanangirana nenyaya yanga yakafanana neiyo. Kana peta directed chiendai kamukanda kangu kandagara mosvika mobata mapata. Asi iwewe baba iwewe ukapona panhu pakadai so ndichakubhadhara munhu, kana kuti iwewe ukabatwa uchandibhadhara munhu shanga. Tadaro so vanhu vakaedza pakufamba zvashaya solution. Pasara sekudaro semhuri takangosaka tichinetseka kunzi mai venyu vakaurayiwa ukada kufambe pana vanhu mai venyu pane mweya wangozurya ikadai pane mweya wangozurumba menyu. Saka mozvigadzirisa sei? Zveshuwa takambotenderera tatenderera kudaro ndopakazosvika pamwe munhu akati ndokwanisa kuita go back to sender. Ati ndokwanisa kuita go back to sender yakaitwa imba yababa mukuru ikadii ikacha. Imba yababa mukuru yacho chakasakisa kuti imba iche ini handinoziva kuti chii ndandisipo hangu pana akaita zvozvo. Right, zvadaro tafamba kudaro semhuri tingofamba imbi mai venyu imimi pane problem iri kuti mumusha menyu pane munhu ane zvaakaita kuti mai uyu asvike pakuita zvaakaita. Zvinhu zvanzi zvikumakuva zvezvi zvakauya zvikabviswa nemunhu uya anga aripo sebhuku rese vanhu vese vanga varipo vakadii vatangodzano muchazongoona marisasi ezvinhu zvichaitika. Zvadaro so zvakaramba zvichinetsa mumhuri. Ndakazouya kuno kwaChangamire vandasvika vandataurawo nyaya yangu Changamire nini mukurarama ndinosanganidza nazvo zvinhu zvakafanana neizvi. Saka ngorungwa ndiite sei? Ini mabatsiro andokwanisa kuita mwana ndinokwanisa kukupa munhu anouya pamusha kwenyu imi magara semhuri ogadzika idare penyu. Pakanyorwa masamoni zvishuwa kuna baba mukuru, baba munini nababa wangu ini yazvara. Tikagara pamba pakauya Mukotsanjera pamba mupurisa wemambo aiwika pakabatwa dare riya rabatwa zvisizvo zvakasanangurwa mumusha wandakawirirana navo then pakazoita nyaya yekuti iye mai wacho wakazobuda akataura no inini mukuparara kwandakaita zvakasakiswa nemwana anga kunongedza munina. Asi munina Mwari ari panyaya dzakafanana neidzi pane nehangadzi. Zvadaro so toita sei? Vandanopa kudiwa kuti pariki pachiripa pachidiwa chiwa ndoda mombe dzangu 10 kana kuti 2,500. Mukomana ndipakabva mutanga kuramba aine dzitowedza handizvizivi chiwa Mukotsanjerayo nyaya iripoyo kana usingazviziva chakajongwe tidini ndiite zvinhu zvandoita ndo zvinokwanisa kukiriya kuti haupo panyaya iyi kana kuti urimo munyaya iyi. Zvadaro so jongwe yakati handinavo pakusvikira mukomana wevhasona akasvika pakubudisa mari yake mumwanga chichaga jongwe tiite zvinhu zvodiwa nawo Mukotsanjera kuti zvipere. Akati inini hapana kwandokwanisa kuona jongwe uye kwaandikwanisi kuzvita.
tadaro semhuri takachingowirirana omarakana zvadaiso zvinhu zviri mumusha hapana zvipita nemhuri yese takawirirana saka ngatide kuti tibhadhare nyaya iyi musha yatinayo iyi zvinhu zviguke zvadaro so tawirirana takasvika pakuparadzana tataenda then iye mukomana vakazosvika panokuonera kuti no nyaya yatakataura iyai inhangu handina chandobvumirana nacho hapana chandoziva maererano nezvazvo hameno kana zvezvo haini hapana chandosikirana nyanja dzava kuti uyo achipona amangwana acho patangogara takadaro then ndochipawo feedback kuwamwe mukomana ataura dzini handisi kukwanisa kuti ndibvumirane nekuti vandiende kundoripa nyaya yakafanana nei because ini handipana chandoziva zvadaro so vamwe ndivota vatangomira takadaro saka tochiita sei ndinoona changamire tibatsirwewo nyaya yakafanana nei ndapedza anti ukuramba utenga dzvuku Sorry mambo dare rese ndimukatengera ndofunga togara sei hazvemurwi right iri nyaya yekutaura mukoma ava nemukomawo nonzi Marital hazvemurwi but chandinetsa ndechekuti ishu yakudare kunoko rakanzi Jombe family saka tiri kuita Jombe family ibhuku rekuti mabhazi aizara kuuya panapa kuti zvandinetsa kuti mukoma wangu akazowanda sei kuti angoti togara Marital hazvemuvhesa togara sei tobva takakudari takadaro parondonetsa apa saka zvisinei inini mambo kutaura kwaita mukoma wangu kwese kwakanaka kubva patanga kuti mai achifa pakaoneka hongu kumakuwa nebikatwa nei asi sabhuku mutsamba mudunhu irorero ndio kwatinoigirwa pakaganurana kuti sabhuku tomenda sabhuku mutsamba sabhuku mutsamba wakati izvi zvapachirevo maringe nemunhu wafa saka ndikukumbirai kuti waJombe wese pindai panhau mutsvake munhu anokubatsira for sure zvakaitika saizvozvo zuva ramangwana waJombe wese tandi watasvika pane mukadzi aizi mai Mapingo wakamutsvaka vanhu vokwamutsanga takabva taenda ipapo pane munhu mai Mapingo oyo akasvika takiri varume vapinda munhau kati munhu waita izvi uyai mese kusho takaenda tese zvikazi munhu waita izvi ndiba mukuru wakagara zvakataura right asi chirikuchondakuti ndikutaurire ndechekuti mukabva pano endei mubate mapadza kusho takaenda tese vanhu vanga varipo takabata mapadza kusanganisa iye pamukuru wacho mine tese hapana wakatsvaka mapadza rimwe asi tichibva kumba uku mai Mapingo akati munhu uyu kana ari mugara n'anga haabatwi kwamuri kuenda kubadza dai zvaigona ndaigona kunga dai mamaida ndaienda ikoko tosvika tipinde munhau naye munhu nhau iyoyo for sure takaenda urikoka mudharanga ariko vatabata mapadza hapana wakatsova vatadzoka kumba uyo akuti honai ndabuda nemudhara kwanzi woraita zvinetsi takudzoka kuya kumba ndiuye ndiite zvandinoita ndiko tine hanzvadzi yekwabamunini haipo papanapo before hanzvadzi iyoyeyo kusitokutangira pafama yangu before une dare raakambobuda naro futi akapfuma futi pamukuru akagarapo nhau dzake waibva watadzodzigadzirisa kuti papa wangu inini napamukuru napamunini wakagarapo waibva watadzodzigadzirisa nhau dziya aibva atsika pamukuru akaramba futi akachaiwa nekamwana kaya aibva watadzodzigadzirisa tafamba tauya iyama yangu iyi muswera wachapauya kumbauko mwana uya musikana akabva aita umwe futi wasvikira aibva kuna pamukuru ndowakandiuraya mwana uya futi aibva ndeke zvese oreti pamukuru aibva aramba futi zvese zvinetsi bazvo chimire ndipinde mumusha menyu ndite zvandinoite inini pamukuru aibva aramba ndipo akabva tangozvivharira aisorohwa nekamwana kaika kamusikana vayapera yakadaro takatsaya nepatinogona kuda kuti tisimudze nhau iyi vatangosiza yakadaro vatanyarara yakadaro kamunau baba wangu rwarwara vakabva astroke
baba vatarangana wana wanyamunhu vatasimuka na baba kubva kumusha nandiri vana manyana yekutaundi baba wedu vatasvika vatamurapisa tikaitwa nezvatinogonawo tina baba wedu for sure vakasvika pakuita wani asati anatsokuti akiwani nyama dzake ba right now ndinaye uri kutaundi kwamutara mukoma uyu tiri panhau papapo mukoma tiri panhau unopakazi wakomana tsvakai munhu unoenda kumba kwenyu andokubatirei nhau iri mukati memusha menyu. Tarisai baba wenyu anga aenda futi, anga abaya futi chachatobaya ichi baba wenyu. Tsvakai munhu unoenda kukubatsirai baba wenyu. One mabatsiridzo baba wako iwewe haabvima kutaundi usati wamabatsiridzwa vakuti udzike nawo unosvika futi vaasvika vadii abva apedza. Ndakataura mukoma ndiyo nhau yandinayo. Mukoma ndipo akatanga kundinjenga. Tine nhau yanga iripo yemudzimai wake mukoma uyu. Yakanga ari mukazi wachakati wari aibva kuda aibvati amodziwa dai akati wari chii mukoma yembozi mukoma mudzimai wake dai zvaigona mambobatsiro zvakataurwa ari kuzwa mamboita kuti mubatsiridze mudzimai mamboita kunga mukumbopawana sekuti ndikukumbira kungotionerewo. Mukoma ndipo takaenda tafamba taenda kune umwe munhu. Mukoma mudzimai wake wakaenda kosiya ati baba kumushaura kuti ndarwara nezvepamusha pano ndirwara nezvepamusha pano mudzimai wake ngotainoonese mureti batani tiona zvishoshoa zviri kutaurwa panhau izvi. Mukoma uyu nemudzimai wake wadaro ndipo takati kubvunza mukoma kuti chinyi mukoma mukadzi akabva amusiya kuti kwazi ndazongona mukadzi wako kuenda kwasisi. Hai, mukoma mukadzi wazvende izvi tapedza kumaprofita zvapera because siso chati chimotipai munini wangu. Tiri kubvunza mukadzi uyo uri kuti kwazi mukoma wanyu wakati chimotibatirawo mukadzi wako. Ibvasa yakadaro. Tiri right hazvinetsiba. Ko iyi nhau yemukoma iri kuzi mukadzi uri kuti warwara nezvekumusha kwenyu yakamira sei. Takavataenda kwataisa muprofita dai. Kushoka mukamborofita kaika kuti ino mukadzi akakutaurira here kuti chatanga apa ngechemumusha pake chinomurwarisa haana kutaurira here. Tikati inhau ipi mukoma mamusuzwa here nhau iyi yakabatarwa futi mukoma aripo. Varaniziva iwe shama siyana nezve imba dzewangu yakanokasonga murume wangu ini tabva ipapa panyaya inini pakanga paitika nhau maringe namai kusheka wakaita sanhasi. Ndadzoka mashure bigtime pakapaitika nhau yemukadzi wemunin'ina wangu futi hapo panapa waloid mukadzi yeye ndo pakaita futi pakabuda nhau mumusha muya vanhu vaya dzisembo vabudiwana tu pakaita kunga mainongagazi angada kuhiwa uri apa kana ndisakakanisiva dzeirachore chitu vawabuda vasikana vaya vatara nhau vazi uyu muroro anga akamira panhau pekundiya une nhau nichekuita futi neni murora mukadzi uya mukadzi uya vati chimwe gamaisa nhasi mangwani acho mukadzi akabva adaigwendo nakezvara kumusha kwavo kuziuyana right apa ndiri papo jongwe tandakarikambira kudzoka pamukotsanjera urikutaura nezvake. Mukotsanjera inini handina kuwirirana naye ba nhau dzaakanditaurira inini because musikana mukotsanjera haana chakataura neni asi mukotsanjera chakaita pamusikana uya kumbotaura the first pakutanga kuti munhu wauraya mai wenyu ndipamukura ndiri musikana uya wakabva uya vhati togara nyara dzai zvikazi iwewe kubvira kundiuraya takakuuraya sei mhai ndakabva ndaita ndakakuuraya sei zvikazi iwe wakati handigoni kushanda ba ubva waenda kuna kambara vati ndipe muti because ndini handigoni kushanda ba ndikati very sorry kupindura ipapo akudaranese muchizwa inini handina kufanda batsirwa nemungozi kambarao ba mai wangu ari mupenyu handina kana kufanda batsirwa nemunhu kana pane anopinda kana anokutirwa ndavandakumukotsanjera unoona here iwewe nditaurire kuti ndakabatsirwa here ndikambarau nemutu uyu wanga uri penyu mukotsanjera vati
ane chakandipindura Mukotsanjera aibva ipapo musikana wewe aibva iwewe kutora baba nechisimba kuti wasaoneka ndike right mira wakadaro uda kudzokerera ere mukwambo anga aripo ndiyani mukwambo tauraitizwe kuti ndakamba kwenye ndikatora baba wangu nechisimba ere mukwambo bati very sorry mira nditaure pamusoro ndinoenda kati sekuru uyai mutore sekuru chimboya mutore baba ndokuda nemhuri ndikati ndizvo imuruzwa 1 yekutanga 2 uyo abva ndikukurira yechi 2 mukwambo wewe ndikatsaka uyu munhu wakakudirwa ere kana uri kuzwa masaisai ekunyepa ndodakabva ndataura yabva yechi 2 patapfuura mukadzi right mukadzi wako iwewe kuisa mastatus kuisa mastatus kutaura munhu akasvikirwa ndimai wangu kutaura izvi ndikati Mukotsanjera iwewe zvauri kutaura neni nefu ndazvamba dare rako inini zvauri kutaura ndezvokunyepa ndini ndakabva ndadaro vandaramba kutenga jongwe inini zvandudira nyaya yenyu zvairuda ekuti muri kuona kuti mapinda 2 masessions ari kutaura zvakadii zvakasiyana hanzi you need a deadline because chiripo nechekuti you can't force munhu kuti awirirane nezviro zvotaura nemunhu one chete and ngazvitaura 1 2 or 3 so that zvimeke sense because already ndikuona pane 2 panokuambotaura kuti baba mukuru akamboitawo sei akambotaura kuti ndiye futi so ya1 pakutsvagwa 2 kana iripo iye kuti vanhu varikuziva zviri kutsvaga kana kuti munongoita zvepamatsira nekuvengana ini maonera ndaita 1 jongwe rakauraiwa kumakuva pakaita tsorora ndii munoziva kuti zvinorevei zvakaitwa nayo asi one question anditi zvine ukama here nekufa kwakaita mai kufa kwamai munokuzana akauraiwa neni anditotsvaga zvinhu zvira nditi chii chakauraya mai plus akauraya jongwe kumakuva ndiasi zvinhu 2 izvi zvine kuwirirana here kuti munhu akacheka jongwe bozi ari pakati penyama munhu akauraya jongwe majombe ndo mune munhu akambobikwa dhisi unouraya kuzerwa nini saka tati pakutsvaga musatsvage uine ansa anditi ukatsvaga uine ansa unobuda nerong thing unochiuda makrimina vari pakati penyama anditi savengani katitsvage chokwadi munhu akauraya jongwe ndiani masabuka nekaudiwo bozi nzvimbo inonzi makuwa inenge ine vanhu vakadii wakawanda ndinoona zvine ukama here pakutsvaga kuti anenge mufedopike ndinobatsira pati ngatibvunze zvinhu zviki specific plus chakuitika ndechekuti awakurila suspicion yekuti akambota munhu akauraya jongwe munhu akauraya jongwe to cover up kune zvakaita sei kutsindidza asi jongwe rakaendeka pa odaenda ndinini yakorora jongwe netsorora handiti zvoenda nogadzirwa zvaingobudisa ansa zvega for me soro racho riripi tsorora jongwe yakatorwa neuye ndikutaura ndozi mukadzi mai mapingo ari kuti awa ndo wazviita azvitora vapatikwa nelist aritora mai mapingo aibarisa kupi akaisa kuye mai mapingo ngaauye kune kana akatora bakatwa handisi akaisei bakatwa aifanira kuti aita zvaita airidzosera kumunhu kuti bakatwa iyo komana taita zvataita asi chengeta ichii kusika napedza kuita zvakaita aifanira kuridzorera saka wai akuramba akatibata isusu kuzevatira chiwanwa banga iroro ndo raifanira kutakurwa roenda naro rosvika rochiti ndo raitsvagwa iroro kuti kusika rabuda kuti akaita chinhu chindiyani aibatwa nebanga iro banga iro matogazora because banga iro kuti munhu akabata banga iro riri panoitirwa 1 or 2 things riripo banga racho rinobva rasutwa zvinobva zvaitika but kana musina banga
matorerwa chinhu 1 chiri very important chamaifana kushandisa nyaya yekuve pachiri kunongedzana zvamuita nyaya yekuti mai vaingogara here chihombera chepa kumakuwa mai vakangofuma rapa here wakanoita musoro kwe 2 days musoro batunyarara but medical kuti chiri kuti chii mai hatinazosvika naye tasvikoaba mosquito nyara dzaya zvemuti takati tisvika paudhi mutare bcause tatoenda kuna mushanga tikenda kuna mushanga topakazi vanatiloiti kutaura hanzadzi yangu hatichasvikiba kuna mushanga ndichingobata munda ndandine nhumbu yemwana wangu si 2019 hatina kusvika pakuzodarapike but takangosvika pamanesi death certificate inonyora cause of death tinoda unye baba ipapa hatitoda unye baba razosvika ashaika saka ngangadodzo munogona mai kana munhu akatopinda mumochari it means kuti cause of death was supposed to be written kana kapinda mumochari chete cause of death inotonyora saka mimi ungokungirana kuti mama akafanini baba utoripo muridze mukadzi imimi mai asatafa mama mbogara mogwirana tatowirana baba mukuru baba uriatisowirirana bawo kubva kare baba tori nekukana then mai apa wafa baba wanamboya kana kuchema pane mudzimai wavo asi takagarisa zvakangoita stendi yekuti imwe house apa imwe kitchen apa imwe kitchen apa zvakangoita yadinei asi baba wavo akatadza kuuya kochema mai wangu muya kumba umo havana kuuya pane mukadzi wake nyaya iyo takuti hwadira uye nechi kana kusuda kuya naro endai muweringidze certificate rumboti mai akafanei because musoro ka pane zvinhu zvakawanda zvinokonzera inoti vanhu bp ikakwirisa steering inokonzesa headache 2 meningitis malaria chaiyo inokonzesa inozokuti munhu azomadziso azoite nebofu zvese zvinokonzerwa nechii musoro saka musoro zvinhu zvakawanda zvinouraya zvishandisa musoro saka ndokuti ngofungira kuti munhu musoro vhafa tofanira kutoziva chaiva nezvishiri no munokwanisa kunga muri kuzvinetsa imutsvaga zvimutsvaga pasina chamu muri kutozvitsvagira imaproitai zvinhu zviviki baba wanyu unomboti chini kufa kwamukadzi inini kusekondari moita ndichiti baba inini ndakuenda kudare rakanyorwa togara ndefamily rakanyoswa naJombe family wakati ndiani ndikati rakangozi Jombe family baba wangu wakati chii chiri kunyanya kunetsa ndikati rakangozi kugadzira zvemumusha asi baba iye atombondifonera kuti saka wapi zvakamira sei baba ini baba handisati ndapinda mudareba ndizoti nawe ndadaidza kuti iwewe sei baba asina nokuti baba akafuti pala pakasangana nawo unobva wapedziswa inini izwa mambo wangu iba wabo I'm so sorry pakuti mukoma uyu ndi mukoma wangu pakunyoresa padare pake wakanditi togara sei haana kuita bazvaita kuti ndikuona bamunini nemukoma wake wari pano uyu mukoma uyu watadza kutaurira baba wake ndokutoti mukoma uyu atone 4 months baba wake arurwara ari kumba kwangu ini haasati atomona baba kana zviri zoraitika anodai ndakati ndiri musoro kana Mukotsanjera mambo wangu ndakati musoro kana Mukotsanjera ndakati iwewe mukoma iwewe wese mhuri yamai wangu ndakati ndikumbira kuti mutore inini manditi zvichibuda zvekunyepa pana Mukotsanjera manditi inini makatadza ndakatora baba nechisimba ndakachema ndikati pamhuri yamai wangu nhasi manheru angati manheru Mukotsanjera wazova manheru ndikumbira kuti munhu wane atore baba ende naye inini ndodzoka mumba kwangu ndiri kudaiwo ungotorawo baba mhuri yamai wangu yese yakabva tanga ndayatodzoka vandasara futi nababa tagara mukitchen tiri 2 asi nhasi wanazoita communication neni wese mhuri yamai wangu wese pane wamwe wacho
ndina uyu bazi jasi ndio kupota ionekera uri apo wamwacho wesa wari silent vari mudzimba dzavo asitaura manje wauya kuna Mukotsanjera wauya kwamambo asi baba wake watadza musuma kuti baba ini ndakuda mutora wake mufonere kana kuendotaura nababa wako inonisiyana nini atadza here mukoma wangu imwe kwesene ndeyekuti avakomana vari kufambira nyaya yemudzimai murume wacho aripo murume akagara kumba wane zvavari kuona mudzimba dzavo here chii chiri kuitika dziri kudzimba dzavo chinoti wati mukadzi womwe munhu ivo vanosimuka vaenda kuti tinozwa kuti wakafanei vazozvizwi zvadi iye murume wacho ari ndakurizvotomaifanira kuti katsirone nekuti pindirwaepa chiri kunetsa chacho pamusha chirimo hanjadzi dzese dzirapa idzi nevaning'ina vese vari apa mumusha kunetseka nemhepo yamai ikutenderera mukati mhepo yamai ichokwadi iri kunetsa inonetsa chii madetsera iri kuita mhepo yamai mumusha muri chaiyo hatina tiri kuti isusu kana kuti mhepo yamai iri kunetsa handiti weasei kana kuti mhepo yamai iri kunetsa handi wani mhepo yamai inonga iri kuti wasikana havarorwi wakomana vanodzinga vakadzi wazukuru havarorwi things like that ndozvatikuedza kutaura kuti be specific kuti mhepo yamai irikukonzeresa chakati mhepo yamai chaiyo kuti tigare zvakanaka mumusha nemudzimai wazukuru chaichaiwo hapana zviri kunetsa changaneka zviri kunetsa kudaro murume weuyu akasvika pakundifonera inini ndiri kuharare kuti tsana ndine 3 days dzakakwana dzandiri kurota inini mumusha ndiri mumusha mangu ndichirota mai wenyu wakakuzvarai ari kuti sei musi kufamba nekuti mugadzisei nyaya yangu muruzi yababu pachimanyika toita sei tinoti mukwambo wakasvuzvuka because mukwambo ungaroterera kurotera zvokumusha kwambwe munoziva zvinoita baba mukwambo pamune muchitaura pamunosangana nateta mukwambo anenge achizwa nechishuwire chenyu mukwambo anenge achichiziva nekuti anokusimbisai niojeni anokusimbisai sei mukwambo anenge ari kuzviziva kuti ari kuziva kuti nekutambudzana nekutaura kwamurikuitaka ndikangova chete ndarota mbuya ari kugadzisa zvinhu zvangu muchamhanya because magara mune chidaka-daka chekuda kufamba nekuti mbuya anobuda pamukwasha zvakafanira kuti tezvara kubuda pamuroora hazviiti zvinhu zvakadaro saka tikuti pamwe zvimwe zvacho maboka don't let people take advantage yesituation kuti vabatsire kudi kukuvhiringidzai inini ndikuti tell me maproblems amuri kumba maproblems edu ndeakati because inini kushaya mari to me is not a problem yakonzereswa nekufa kwamai kushaya mari haisiri problem yakonzereswa ndimai kushaya motikari haisi problem yakonzereswa ndimai kuti utenge motikari uda mari kana uda mari kakuitenga sei usina mari saka mepandakuda kuenda ndepekuti tadaro so mukwasha ndakamutaura kuti no kurota kwaita mai wangu inini handikwanisi kuti ndikupindure baba because mai uyo ane wana nechikwete tabudire pane iweyo mukwasha handadzi yangu iyi ndopa yakasvika pakuotora n'anga yaakatora akauya nayo kumba wakaenda kumakuva usiku ihwo wachienda vane hanjadzi waenda kudaro paruzotaura zvokurwara kwababa baba uyu haana kuita 2 weeks ndopakabva asvika pakuzorwara manje pakusana pekuti uyu hameno kuti kuguva kwamai kwaanga akuenda kudii
nemukwasha uyu wakaenda kuti kwani tiri kodi izvo zvezvo ndo zvinhu zviri kutinetsa isusu nemhuri nei. Akaenda kuguwa ndiani? Uyanapo Akaenda nani? akaenda nen'anga yaanga anayo. Nani? Kunyeperwa saka unoona muti munogetsitini zvinoenda kumakuwa. Alright, okay. Tatora hivi. Pamusoro idare pamusoro idare ramambo. Nyaya yekutaurwa panapa iri nyaya yamhari. Inini ndinoti Melinda zveko. Melinda. Nyaya yekukunetsa padamba mama. Inyaya yekuti mukoma wangu kutogara sei. Kuzosvika baba pakuti wastroke warware. Mukoma wako kuti uyu azorambe nemukadzi wake. Wari kuita kungoita zvekundoti uyai kunokufamba hawabudi mun'anga makorofita wari wairawo. Wakuti basa rekuti uyai isusu kunoku nekuti kutone mhepo inoda kubva kuna bangu rida kutouraya idodai. Mukoma pese pese uyai tikati imi takaroorwa isusu kazi hatitobe mimi wasikana muri 3 munofanira kutobatsirwa muri 3 mazvona. Mukoma wakungounza maprofita mukicheni mamhai wavangoenda maprofita avo wachingota zvavanoda wochititi isusu uyai kuno ndopatakati aiwa izvo hazvisi kuita pauti isusu tiuye ikokoko. Mukoma wari apa nehanzadzinana sisongwa changamirika kuti izvozvizvi kuti titaudzane hapana. Baba chayoka wamwe wana tiri 5 hasi kutiona sewanaba kubudikidza nemukoma wangu mai mukushaika kwawakaita kubva ipapapo kuti tini kana kuti tiri kuwirirana kana kuti tiri kudini. Mukoma wangu wasikuda maprofita nemun'anga. Saka isusu wana zvaakutinetsa kuzosvikira mukoma awauye nenyaya futi yekuti mukoma awa waripozve pakuda kutonga wakadzi wawaning'ina namukoma uyu futi mukadzi wamukoma ushu kuda kutomutonga futi tiyo mukadzi wako une mhepo saka haiti kugara panapa. Tikati mukoma munozoti mukadzi uyu une mhepo ko wenyu wakanaka here awo zvamuruzoti uyu une mhepo mungazionere nemba yake. Saka nyaya iri koda isusu nyaya iyi ingagona hayo kunga zvisiri kuhameno panhariona sei but inyaya yakatooma because tiri panguva yakaoma. Pakauya Mukotsanjera uko zvese zvakataurwa zviri right asi zvamukoma wangu zviri wrong. Zvekuti mukoma wangu wakaromba wakauraya mai. Isusu pamashure papesapo takatovaudza zvemukoma isusu sisi wangu tutana sisi ndokazenda kuudza mukoma kuti imi mukoma mutozi makaromba ndiwanani neawa tikatomboda kuedza kugadzisana zvikaramba kumba kuti hatone nguva hapasina uchaenda kumbaba kumushora. Imimi mukoma wati imimi sisi imimi waning'ina ndozvauri kutaura wesawa wase wakatoiswa nemukadzi wauri kuti wati isusu imimi makaromba. Saka mimi mukoma kana pani nini ndokadaishita kuti aiwa zvesisi iye kana apaini hatisi kutaura kuti umwe munhu unoita nekusaiziyapo asi chatuda tigadzirise tikasimudzana kuti vairwara kuda tikaenda kunomwe muprofita mujeke ku 30 May usuku akada kutanga kuda kuprofita zvikasi ini ndiri kuona jurawo tikati jurawo dini zvikasi ndiri kuona munhu wechikadzi uri kutaura kumashuro asi munhu uyu haasiri mumushambo asi irikuratidza kuti mai awa yatongozi gozi zviri kuitika wana imini muri mbwiti pane hwani uri kubvara mai uri kuziva kuti ini ndiri pananiwo ndiri pana mai. Takazosara tikada kungonetsana mota tiri kuenda kumba kwacho ati nini regai ndite ndikati inini muprofita uri kuenda mukaona zvisina kuita nini panapa muchandione futi nemunhu kuti hazi ngatifambe maprofita. Saka nguva yaona ingone kuti hanzi uyai tifambe maprofita uyai tifambe maprofita isusu tini in-house yacho toenda maprofita hatite dzimwe dzina atuma hanzi tokuti futi uye kumaprofita ndiwo mukoma. Saka nyaya yacho isusu ini ndandiri kukumbira hangu kuti nenyange zvakazotaura Mukotsanjera zvazviri kuprofita zvazviri kudinini kwabangura ratizovachenesa vanhu because watori tu iwo watori machongo asangana mumusha ari kunetsa mhuri yese iri apa iri kushupika wese banguru namukoma wangu tikushupika kana zviri kunetsa dzongora kangoti vanhu Mukotsanjera ngatingotange kuna banguru kusvika kusvika
Mwari titori panapa munhu kupedzisira tibate jongwe racho tono tichinoitika bhozi kuti tisenya yakadai handikunyepere hangu bawanu kutadza hawo kutaura kutadza udini endi mweya uri utoshupa iyo sisi wangu wakabva tawo futi nimukotsanjira zvikaizi uyu uri apo unozi John ndiani bhozi uyu wakagadzikwa mweya wengozi uri apo ndo panakazoti bhozi isusu mai achipo sisi wangu wakanetseka nekurorwa mai wangu achiti dai mwana wangu aroro achindozwa uyu achiti unozi banguru ndiani banguru wako unoridza mbira ndiani uyu akati banguru wangu unoridza mbira ndibaba then vainga vari 3 bamine asavaizoridza hosho neinei chii sho akanetseka uzosvika arane nemurume wakazolizwa kwakusori kudabo aiko akasangana nemurume wakadorwa zvairamba zvikadai zvairamba saka mayango zvavachibuda makachibuda futi mumushomo kuzi John ndiani ipapapa John uri ndiye futi utonetsa muwasikana wesawo asi wakagara apa une nguva yekuti ukasumuka kusimuka unoshungurudza makuti ndimai asi ndi John unotoziva pamusoro imambo John uyu kauyu angasutozikanwa asi wakazikanwa iva bhoda asi susu wanayo wasikana wese munhu wese ndofamba wendozwa kuti mweya wengozi saka nyaya apa iri kuchinetsa ndeyekuti mai angu ndo akapedzisira kufa mai angu wapedzisira kufa mai angu ini ndiwo waakuda kuchitanga zvekuti yamai angu ikangoerekana yabudapo yaripwa zviri mumashuromo zvakaoma aiwa yakabuda kuna mama haisi nyaya yekuti ndinotisa mai angu asi nyaya waingozwaiwo wangu zivachiwa nokuti takadii chakanaka mai wako ane kumusha kwani wane kumusha kwake ndiwo wanoita process yekuzoti mai wako anoripwa kana paine zvakakanganiswa zvavanenge wagutsikana ivo because imi pari zvino muri kutotaridza kuti maatwa nemhosva newanhu wekumusha kwani because muri kutotaura kuti tete wavo kana kuti mwana wavo akadii saka ndo chinhu chekutanga chamuchafanira kutotanga kuita kuti takaurayisa mai ndiyo yakaenda achizichiendai kwamwangu wakwakuramba saka isusu hedu nyaya iri pamedekangazira pano ngatidai so tingatoista time because dambuko renyu manje miurare kuti munhu umwe naumwe ane ng'anga yake ane mbosoro wake ane chii ende kutsipika kwanyanya mumusha menyu umwe naumwe ari kutsikidza pfungwa dzake kuti dzichabude pake saka imukana kuda chinhu chenyu chifambe chimbosiyanai nemapostori enyu neng'anga dzenyu tangai this thing start this afresh kuti wanhu ava kuenda apa neapa neapa kumamapedza vamwe vese ava makamboita zvamakamboita musoro siyanai navo muine chokwadi wozoreti kana motona nenyaya kuti kuna dzodi kunani andika ende musarizoto mukaramba muita zvamurikuitaka muri unongedzana because umwe naumwe ari kufamba kwake achitaurwa zvaari kuda ende kana mwana kuenda kunengangaika uyu haasi kuida because zvairi kutaura handizvo zvake zvakataura uyu the same thing anewo zvake zvatori nazvo uyu ane t-shirt yebarcelona jezi yebarcelona ano kwake kwaari kuendawo ega akakonyara zake asi une kwake kwaari kuendawo haasiaza yakototi unayo moenda kuna mbeu the same thing saka mukadaro chetera ini chatoziva kuenda pamapolita Namprofita akatanga kuti babao mai akatora banga akatora huku tinoda panapa tinoda mai mapingo eni banga iro tinoda pano nebanga rake ichokwadi tatutomuda bhozi mai mapingo uyu izvozvo zvakuchitaura kuti paya ndakasha kuti munokana wakauraya maidhe uyu zvandemutaura kuti enda mukicheni unamate usapedze mwedzi ndandutotenda kukumbire ruregerero saka mai mapingo tatutowada kuti wanyaso kutotijekesera saka mai mapingo ndakakwana sichiwaye kudare wakati kudare ndouya kana ndapuwa mari ibhazi nondo kwacho
nhasi ndawafoni akati dai andiko nhasi muri akati toitwa asi torapa kuchipatara nezvitapinda mosito dadi yakazoti akaita mupari kwekudare wani maza atikwanisa kuya vanokatira foni saka pane mapingo oyu mahonda anetsa nyaya dzedzo zvichakunokwidzi iyo vanhu kuti vanhu vanotanga kuti vana vane kunga dzavo koko zvanetsa wakuya kunokutisa kusa kuno ndokuti iyi kesi namapingo kare yaichipiri kesi vananga kuti pasacharo pepa kurwazi mamapingo akakati mamapingo akati saendaka kuti mati wauye mamapingo totsvaga uya kuti kana vanesatira kutera wozi nguva mamapingo yane zvaanokura kunetsa samona achiti nyaya iyi yatonaka yakomama izvo zvichibudireko saka zvakabuda chiita kuti mamapingo awe kuno asi pari kuuya make sure pamuruya samona ngauye nebanga kuudira kunobanga irikuudira then kana auya tikazwe zvaakutaura then tomada kutaura izvokuita tinotange nyaya panyowani tiri tese mumbosiyana nezvenyu zvemapostori enyamukuenda netinyingano dzenyamukenda titangire kawani because ukati kuti muna anhu muna Mukotsanjera muna majeke muna mai mapingo muna gumbi muna ivo pamune vava muninganga 7 nemapostori 7 saka anza yemuda chaichaii ndokumbira chendo chatinacho kuna mukoma ndechekuti iyo nyaya yekuchindoti wanofambe fambo mumaprofita nekungotidaidza kumusha ishe wangu ndakumbiro hangu wambotimirirawo nyaya iyoyo kana kundori kugara hedu ngatingogare zvakadaro tinotenda iyo ndanga kuedzera kuti kufamba kumuri kuita lamai yandiri kumbira kuti famba mune ana seku kuti musazopiwe mhoso mangwana nekuti vanozokupai mhoso utoti makazofambira mwananga misipo seku saka zvinana kuti fambire pangu kuna nana seku saka mai mapingo ngauye saka asi musa chandoenya kuda sireki ngauye nebanga bakatwa ngauye nharo because munokwanisa muneza kudai bakatya ndora kuto kushupa ino ndora kutoshandiswa kushupa ino bakatwa chisi chinhu chakanaka chinhu cheropa ukaona pataurwa nyaya dzedzi dzekuvhara ngozi nekuti asei nekuvhara mweya chinoshandiswa ibakatwa ivi nyanga anoda kusunga mukadzi atikanozi bakatwazi chivhura uvazi vhara uvazi tavhara munhu andanea saka hachisi chinhu chekujairira kutamba nacho handi saka ngationa musechi musesatati mai mapingo vari pano ndendobva takubatsirai neu titange chinhu chipeni takuti asoto saka ndinefashini yeumana so it's okay alright saka sande nasangani sande right omana katiwete just 5 minutes break